Yo, paipo patika mbuye takaendele uko. But sikuziva manje ndikubva ndakasikida. Toita. Ndaita mbobvunza mai. Wanenge vanodada vanotanga. Nditoita. Wadadi mbobvunza. Makadi mama. Makadi yenyu mama. Kwai makadi yenyu. Tiri right. Tukumbura kwabvunza. Bvunza yenyu kwakanaka. Tukumbura bvunza pa 1124 engineering. Wo pa 1124. Munoramba makadai. Mazvinzwa. Movha makona right. Motena futi right. Motena futi right. Moti fambe futi motena futi right. Movha masvika panhamba yemurikuda. Motena futi right. Movha masvika. Tobva tasvika. Avaita basa. Totena right. Right acho anyanya. Totena futi right. Daneta ini. Iwe kwava sameveida. Vakandizvandikutoona futi. Kusaka vati director tadzoka futi kuno kukwava. Right acho. Kufamba sei? Ndizvinobvunza futi. Nevedwe asina indochiko. Konai mani. Mati director kuti endai makadai monoenda ku right. Moenda ku right. Taenda ku right tadzoka futi. Ndabavaita sei? Tadzoka futi pano. Ndabavaita ku right. Ndabavaita futi ku right. Handiti vapfuura muchiita vari vanhu vakadzidza. Handi ingatisane nava. Unoziva kuti chikwako vana. Ndatoona vanika vanhu makadzidza. Pamamuchitsinya muri papa vanofinya pafinya vanashiku. Ndatoona kuti imimi ndimi mabharanzi musina kudzidza. Mamuchikona right, wakona right. Mabharanzi. Zvinazonyatsotsvandiana basa ndiani. Ini ndandichifinyama nemi.